Right, masikati akanaka eZimbabwe yose. Mwari akuitire zvakanaka masikati ano ende arambe achikupai tariro nesimba kuti mutrust process nemafambiro atichazoita nemafambiro atiri kuita. Ndava hakuna munhu anokunda asina faith. Hakuna. Handiti mazviona ka? Saka I'm very so and I'm very, I'm very sorry and I'm so ashamed nema member of parliament vari kupiwa zvokumu umwe naED, vamwe vacho vachipiwa mastendi naED. Handiti mazviona? Makanonoka, in fact makanonoka shem. Vamwe muchademba kuti you know what, dai ndakaziva ndisina kutora, kana kuti even nevapiwa vamwe mucharamba kuti I was not part of them, ina ndakubvira ndaenda, but iwe wanga uripo ukatopiwa. Manzwa ka? Ndanditaure zvokunyepa ini. One thing chamusinganzwisise pamusoro pangu, me, I am a prophet. Zvaunondoa ndichitaura kudai so, ini I am a prophet of most higher. Handisingori mufundisi nje, I am a prophet. Ndakutokutaurirai. Manzwa? Ava vakomana vari kutora mastenda, ava vakomana vari kupiwa mari yezvioko muhomwe naED, ava vacharamba kuti ina handina kubvira ndaita part of this process. Vachazviramba. Varume, makanonoka ende I'm so ashamed nemi. Ande manzwa? Handidi kuitatamura nhau iyi, ndava ndichienda naye kure kure sterek, but ndinoda kuti vana veZimbabwe batanai, vana veZimbabwe taurai nezwi rimwe chete. Hapana chiri kuzodzoka kumashure. ED wenyaya muri kungopembedza uyu aenda uyu. Unoziva chimwe chokwadi so chinorwadza. Handimaona uyu aenda uyu munhu amuri kungoswera muche uyu aenda uyu vakutaurirai. So ndinoziva kuti vanhu havatruste kana munhu achitaura. Haasisiri president amunoswera muchiningirira. Vakatodyawo mari dzake dzekuda kurambira padya. Unoziva kuti maitiro ari kuita ED ka afanana naMobutu Sese Seko. Mobutu Sese Seko aigarira chamber yediamond, nyika ichinanzva svosve nemuchidya svosve nemuromo ichitambudzika, iye achigarira chamber yediamond so yemabillions, but nyika ichinanzva svosve nemuromo. Unoziva here kuti Smith akasiya ndege ngani? Nhasi pane ndege ngani? Unoziva here kuti Smith akasiya Harare yakaita sei? Iye zvino nhasi uno yaita sei? Unoziva here kuti Smith akasiya kanzuro yakaita sei? Nhasi taapapi? Don't worry, musaite worried. I know vamwe venyu mava worried. Aiwa, vazodai. Ndiri kuona vapfana vechidiki vari kuvhunduka maningi. Ndaona mameseji akawanda, ndava nhasi ndaisa nhamba kai. Ndaona vachiuya, Zimbabwe are so worried, you are so worried. Ende muri worried and I understand. Regai natsobuda pachena, vapfana vemuZimbabwe ezvino zvikava kutaura kuti kana chauya chauya. Mukoma, isu taakutoda zvepfuti, but aiwa, ngatimirei, don't worry. Wait, you gonna see other side. Risinei nekudeurika ropa. Ndarageza uyo haasingori munhu nje. Munhu uyo akatopfekwa nemudzimu yenyika uyo. Munhu akatopfekwa chinhu chiri kudhiraivhwa nemudzimu yenyika. I think most of you, you are failed to understand. Chinhu ndiri chikubva kupi chichienda kupi. Chinhu chakapfekwa nemudzimu yenyika naMwari chinhu ichi. Hachisi chega, da kutaurirai. Hachisi chega chinhu ichi. Handimanzwa. China Mwari mukati chinhu ichi. Regai ndikutaurirai chokwadi. Asi batanai. Asi taurai nezwi rimwe chete. Usangova munhu anongoone kuda kugara achishora chete, he ninga azodai, he ninga. Hapana ari kunzi uyu ndiye chai. Iwe kana une zvaunokwanisa kuita ita. Kana uchiti zviri kurongwa neni naVaGeza, hazvisirizvo. Kana une zvako zvaunoda kuita ita. Isu tiri kuziva kuti this is a done deal. Animona? Imi zvekunzi Mnangagwa akaipa maningi anozopedza masports, aye waimbwende iyeye. Imbwende uyo anonzi Mnangagwa uyo. Andimazwa? Ndo mbwende yekupedzesa iyoyo. Ezvino zvika mwana kake Shona akada kutraka Shona anourayani ko? Anourayani kamwana kake, kamwana kaMnangagwa anonzi Shoni kake. Ha? Aona kuti kutamba nemadhaga pasina mvura ikoko. Aya. Varume, one day you gonna agree with me. Andimazwa? Muchawirirana neni. Ramba henyu muri pano. Musaende kure, kwete kutambirira kure. One day you gonna agree with me. I'm telling you this. Mark my words. Zimbabwe iyi ndeyana Nyamurenga iyi. Zimbabwe iyi kai. Zimbabwe ine mudzimu iyi ndeyana Nyamurenga, ndeyana Tongogara. Ndeyana Chaminuka, ana mbuya nandana sekuru Kaguvi. Andi mazvinzwa. Ine mudzimu iri nzvimbo dzakasiyana siyana, kunyaminyami, kumuti usina zita, kumvura zhinji. Ane mazvizisa kudandarecha, kugombe kombe. Ane mazvizisa ine mudzimu yakasiyana siyana, kusharunzi pamazuva ine mudzimu. Nyika iyi ine varidzi. Varidzi vavo vakambotungamira pakutanga ED vaMuramwa. ED vaMuramwa vaona kusviba kwake, kuti maoko ake ane ropa, maoko ake azere neunyengeri. He is a killer. Iye ari mbavha zvakare. Vana veZimbabwe vasvinidza musodzi nekuda kwake. Mari dziri kudiwa biwa nekuda kwake. Mabhiliyoni ari kuenda enyika nekuda kwake. Oh Jesus.